mwanangu ndinotenda, ukatumwa unomhanya, ipapo ndinotenda, ukatumwa unomhanya, ipapo ndinotenda. Dambudziko rako mwana, uno wako idera, dambudziko rako mwana, muromo wako imharadzi. Mushe, zviite? Mushe. Zviri kufamba? Zviri nani. Rise basa? Basa rakanaka, zviri kubuda unofunga muri kuona kuti tumaruva twetu vamukataura turi kuchekerera zvifambe. Waane mazuva mangani uchishanda panapa? Nanozvemazuva mbichana. Pane wamboona laptop yenge iri kuoffice? Laptop computer. Ndingashandisawo computer here lini. Unambotora computer. Iyo pane musikana atanza akuona musikana wekukitchen uku wakabata laptop. Inini? Iwewe? Unofanira kuti mundibvunze zvigero nemabhidha ekutimbirisa mugarden. Makundibvunza computer. Ndingashandise computer koloni kana ndimiwo. Laptop iripi? Saka kuya kwandaita ndichitsvagawo basa muchindipa basa. Pamashaya mudziyo nyuma kuti ndini ndaba laptop. Iwe pawakauya panapa ndakakubvunza kuti pane kwawakamboshanda here. Une mapepa here kuti pane kwawakamboshanda kwekuti wakauya panapa uchiti uruda basa, pane chinokupupurira kuti wakamboshanda kwakati zvakanaka. Asida kumbobvunzawo. Mapepa ndianosenza here kana kuti munhu ndiye anoshanda? Munhu anenge achisenza kwete bepa ramunenge muchibvunza. Bepa ndo ringaseenza here kunze kwokuti munhu ndiye anoshanda pabasa kana muchizviningisawo? Bepa randiri kutaura nderekuti pane kwawakamboshanda here kunokupupurirawo kuti wakashanda zvakanaka, hauna maproblem, hauna madambudziko. Pawakauya panapa ndakakubvunza kuti une mapepa here, ukati mapepa zvakazodai zvikadai. Izvo zviita kuita maproblem pana. Inini handichaziva kuti mapepa anotaura ini. Inini dai matotaura dziri hama dzinogona kundipupura kuti ndakambosenza, nekuti pamukandibvunza ndakakuziva kuti ndakambosenzawo zvemugadheni izvi ndakambozviita. Handiti? But kana makunditi imi mapepa anofanira kundipupurira, amuona kuti makundiomesera. Ini zvereputop ini handizviziva hangu, handidi kukunyepera. Asi mukandibvunza nyaya yezvigero nemabhidha enyu, ndogona kukuudzai kuti zviriko kustoreroom uku, zvinenge zviriko. Tinasi uri kurara muchitokisi, ndakufonera mapurisa. Kana wakatora laptop taura iwe. Nyaya isati yaenda kure. Ndakashandira kwaMutasa, ndakasenza ikoko. Ndakashandira Biza, ndakawasenzera pa. Akutofona izvo. Fona izvo imbati mukatobvunza kwandiri kukutaura kwandikatombosenza uko. Wandokuudza kuti ndakatombo handina chandaiba ini. Ndakatozobvapo nekuenda kuSamoe kwawakaenda. Wakaenda kunze kwenyika, ndoba maperera akaita basa rangu. Kana wakatora laptop kadi usatipedzere nguva, laptop iri kutodiwa izvozvo. Laptop ndiye muoffice. Muri kunze mashaya kwa laptop muoffice. But musikana wekukitchen akuona wakabata laptop. Andiona kupinda isa. Usaswere uchititenderedza mani iwe, kana wangotora laptop taura mani, ndikufona namapurisa unotorwa ukaenda. Andamboisa laptop iyi. Uri kuda here wewe utorwa nemapurisa izvo? Ngauyawo ina handina kumbotora laptop iyi. Ndaisa paikana musikana wacho aiwa andiona. Adi kunditsura kuti laptop yauri kutora iyo uda kuishandisa. Handingaswere ndichitenderedzwa newakauya panapa uchiti uda basa, takukupinza basa. Wakuti tanga kutiitira mani. But imhosva here kuti munhu akauya achiti ari kuda basa maangusimba muchingopomera mhosva. Halo? Yes, yeah, papolisi. Wakomana, madi mambomira nyaya mambonyasatanga matsvaga here pana? Ya, pane nauri dai mambomira pana mambotanga matsvaga here? Tinotsvaga papi tinotanga tatsvagawo kana panharaunda panoka. Panharaunda papi? Handiri kukubvunza kuti mbotsvaga kana muyadhi munhu munotanga alright, uchataura zvakanaka. Halo? Madi mamira tatsvaga panharaunda. Watora laptop here? Handina kutora laptop, ndiri kuti ngatimbobatsiranai kutsvaga. Uzive musikana wacho muri kuti pamwe ndiye atotora laptop makuti ndini. Ayo kana ari musikana wacho anongouya futi achingoonekwa nemapurisa. Asi kana uchinge uri watora mhosva inongobata muri. Ngatitsvagei pano. Halo? Ya, ndiri kufona ndiri kuti pane mukomana ari timbotsvage kunoku, timbomirai mapurisa. Timbotsvage kunoku. Iwe unofanira kuri kuziva pane laptop. Aiwa, nani.